Ndimi. Pindai matonzera vaenzi. Pindai. Yowe. Kurisei zvenyu bvudzi. Aiwa handina namende kurisei kuno. Kuno kuri nani we. Handisika. Koma kadiro. Tiripo. Ndatsvega ndive nechimoko changu kamumbona chimoko changu ndafunga zvokurora Tete. Saka ndakangounganidzwawo 6,000 oiswa pakicheni kuti ngadiko nai Tete. 6,000. Inga muri kushanda. Aiwa muri kushanda. Ichiendere vanhu mazuva ano kaino. 6,000 Tete, 6,000 chaita muri kuti hakuti asi mamuonawo sei bhebhi wangu ari sei muri kumuonawo sei. Right hake. Iye akakuinde mara kutsamwa here ndozvaari. Sunongoka ka ndotete wanga ndichikutaurira kana watouya panapa ndizika ndozvoti chero pano manga ndichikubhaizira kana zvanhu chokwadi changa ndisina kukudza vanokwanisa kukudza ivo Tete andiriona saka unokwanisa kuvaudza zvese usanyara. Taura na Tete. Manje ndakusiya manje na Tete mombojaira nanga ndikanimbomhanya mutoilet Tete ndikanimbomhanya mutoilet 2 minutes. Alright, sorry. Yes, kana murori. Good boy. Sinuka zvako. Pano pamapangu sonokakana kutofara makitchen unongoita seapo. Uchifara. Unazoti iweweka ndakufarira iwewe. Sure. Ndakufarira zvekuti unozoti ndichikuona uchipinda pananyatsoti spot on kana ari baby yanzvadzi yangu. Wakanaka zvekuti. Maiwa wakanaka. Aita basa Tete. Unozotika ndoshamutika vana vakanaka I don't know why vachiita munyama kusangana nevakomana vaserewo. Chii kuna Tete? Hapana. Tete msangano. Wai. Chii? Hapana. Unozoti iwe ndanyatsokuona kupora kwakuka kuti une hune iwe une tsika. Handiti? Tete msangano. Asa una hune. Handinawo. Kandi usingandiro ndakuona pawapinda apa kuti mwana uyu akapora akativa zvandinoda. Matiko wakutambira kusiriko manje. Chii? Wakutambira kusiriko. Asana mukadzi. Tikazokuudzai manje ka. Tete ndudzeka nasana mukadzi naye. Aiwa hana. Saka wai nemake. Imineka chonetsa ndoda kudza muna nehana. Nditi handitauri ndine hana. Zvakazomboitika izvo ndikatanga kuzofaniswa mbiri munhu yako dzanzvadzi dzangu kuti ndakati. Mandakati handizode zvangu. Zvomainditi ndikafambisa mberi kana ndikataura zvamandudza kandosogasana nemise kana ndaroorwa Tete. Handimbotaure. Shoma muri serious? Ndiri serious. Handi chero ukataura hapo. Inongosarira kwauri. Nokuti hanzvadzi dzangu dzinotemba inini. Tete ndudzeka. Inye kungoti ndakufarira hangu. Akarumba nen'anga yake iri kuchimani-mani. Manje anochekeresa vakadzi. Tete 2 minutes aroora vakadzi vachifa. Izvezvi va3 ava vana vake vamufanirira. Ndizvo zvake paatoti ada kuroora 6,000 ka handinomboshamsika nekuda kwekuti ndo mari dzaanotaura achida kukwezva chii vasikana ende for sure anogona kutoibvisa 6,000 iyoyo asi hope dzemwedzi usina kufa. Tete sure. Chokwadi ndozvandikutokudza asi ndamonzwa tsitsi ndakukufarira ufunge hana yangu nehene yako kazvakupindirana. Zvekuti kana ukazosazororwa nehanzvadzi yangu ka tinongona kutoita mashamwari hana yangu iyi kana ngonzwa kukufarira so asi ngwarira. Tete unofira mahara. Zvinonaka ndaona mukomana achandiroora Tete asikapakaipa Tete. Zvozvinonetsa. Iweweka uchibata. How do I help you? Mukadzi wechifungo unofa. Uri mwana mudikana nemanakira wakaita. Kunzwanzi 6,000 kukwezva. Ndakatonditengera stand. Tengera stand? Manje uchingwarira chichuzoti uda stand here kana kuti uda upenyu. Inini pangu ndaita sei? Ndapedza moyo wangu uyu ndowakuita sei? Ndowangokufarira. Ndangonzwa kukuda kufungi. Ndikangoti aroweka ngoti mwana uyu muudze chokwadi. Ndoda unoti iwe uri mwana anobva kuwanhu wakadzikama. Kuti uzofira mafufu segonzo. Ndakuudza akubayira zani ndi wako. I never expected it.